takamutsa nyika nemoyo weruponeso rwemweya yevanhu vakazvikira kusunungura nyika nerudoka rwechokwadi mai rwechokwadi mai kunatsawo kwega idikabve vanhu vakazvidzidzira kushinga zvekufira iwe neni sajeso zvekusunungura nyika neruponeso rwechokwadi mai takabuda mudunguma amaisu neruponeso rwemweya mweyanze chipupenyu kununurirwa nemagamba ose echokwadi kudzaiwosezve magamba ichokwadi matereka iwaka tibva tapinda kamuchirongwa chiri gamba remhanzi pazuva rinasika tataiwa rega tipfuurire mberi tichipedzisa isisu nhoroondo yacomrade kings vakasiya musi wa16 June 2017 zvisina yazvo regai panapa titange nekunzwa isisu apa ndakaita hurukuro nawo comrade kings ndichavabvunza kuti ko iro barika riri kufamba here regai tivanzwe sezvo comrade kings vanga nemadzimai maviri saka regai tivanzwe sisi vachitiudzaio kutiwo barika ravo vari kurigona sei zviri kufamba here chavaita soo chamwari iye zvino havasi nevanombofunga zvekuti havawirirani asi chakanaka ndechekuti ndinoda kuti sezvo vakange vachiita zvokuti ndaitovaibvunza kuti makavapei ende pavakakanganisa neakakanganisa naye handiti ndichitoziva kuti vakakanganisira nava ndovatangirana zvekusanyazochiti manje saka ndikungofunga kuti ndikazvisekire ndikazvitenderera ndikazvikwisa zvikaita vanodzokera pandakange ndichibvunzwa navamoto wakapei zvinezve vanogara pano vese umwe aripi ari munoto kune imwe imba yangu inachentu kuno taimbogara tese tisatawana yedu yekunoto takazopuwa yangu yekunotogara nawo manzvakapo comrade vachitaiwa ndida kumbozvitsvaga kuti ndibvunzwa kuti ko sei vanhu vari kupesana yavo vandizvigadzirise ndidzokere paye pekuti vanhu vaindibvunza kuti ko vanhu ivo vakambowapeiko madzimai ari mairi ese aya vanowirirana kudaizve anzi apa zvazisingachaurani right. Ndakazobvunza inini madhamu wakuru vanova ndo mushakabvu vakazotisiyawo kuti zorai murugare maiguru. Ndakabvunza inini panguva yavo iyoyo ndichitandara navo ndikanzi comrade kings vanga vari munhu akaita sei. Zvinhu zvechiwanhu izvi chikafu chechiwanhu ichi chibage chinyoro sadza nederere mutakura kabika zvinhu izvozvo zvounenge wafadza zvikuru savana manhanga aya azvida zvekuti to chikafu chawaisada kushaya ichocho. Kodoro doro doro wangu uri mutupo. Imi maisanwa here? Aiwa ina nambobvira ndakamwa doro ndakaritadza ndimwe doro. Saka imimi makaenda kuhondo muchiri mudiki nguva yekudzidziswa kubika chikafu ichi makaiwana kupi? Hamuna mbowana nguva yekumbogara pedyo nevabereki? Kune chinhu zvaiva nemwoyo murefu zvandaisagona vaindidzidzisa kutokuudzai kuti kuti ichi unodai kana pachinge pasina mumwe anozvigona wandogona kuvhunza kana iye achizviziva taitopanana mazano chi unodai ichi unodai. Ndemi vamusina kuomawo musoro? Aiwa ndaitoteerera ndakanyararisa ndisingatotauri. Saka taitonzwanana kusvika pekupedzisira chaipo iye achitaurisa ini ndakanyarara. Saka imba yedu yakadhonza kusvika kare. Tingati anga ari munhu aitaurisa here? Handingazvi kuti ndoti munhu anofara zvakanyanyisa norudo rwakanyanyisa asinganyarari kuti chakashata ichi chakanaka. Saka ndo zvavanga vari izvozvo. Ko pakupfeka apa vaifarira kupfeka zvakaita sei? Kune chinozopfeka sutu chaive chinhu chekutoti handini kuti kunhu kwacho kunenge kwakaita sei.
sutu yaivashungurudza wega waitoona kuti murume atambura masusu aitongosakara akadaro akaimwa aitozogumisira kutoona kuti hadzipfekwe dzimwe dzakangodaro majenzi chii dzimwe zvese zvakadaro izvi vaipfeka zvakapfurikidza mwepo mapfekero avaita kuye zvakangoramba zviri mavari sutu yaitovatambudza nemo makabva mangozvijera izvozvo vandangojairo hapana here kana musi wamakambomanikidzirwa kuti imbopfekawo sutu aitovadaro kuti kana kumichato kutoti imbopfekawo sutu naso ati ai ndakatopfeka sutu yangu akapfeka kana african attire zvimaizvi havatopinda musutu zvatopera chero kune mumwe musangano wazini ndaingoona chero kune mumwe musangano ona kovhizwa karowayo wega nebhareta pasaidi anga asingasiye right kurarama kwenyu kwamakaita imimi zvanga zviri zvekungowanana chete here kana kuti pakazoita muchato? Aiwa takachata kumakodzi. Hamuna kuzounganidza vanhu? Takazongounganidza vanhu zviya zvongoti bezi tachata zvongopemberera zvemhuri zvokupemberera mumhuri zviya tozvo takangoita. Muchato ndegore ripo 1980. Ndiani akada muchato akashedzera muchato apa ndiani? Nekuti nozwa kuti pakati pemukadzi nemurume pane mumwe chete anoisa puresha pekuti aiwa ngatichatei. Hapana anotanzi takangofungirana panotoita wani kuti nhai baba mwana kana kuti anokuti nhai umwe wangu. Aiwa takangofungirana nokuti takaingoona kuti paive nezvizhinji zvaingoda michato so saka takangodaro. Kuti saka izvi zvokona kuitika here nekuda kwekuti hatina kana muchato regai tingozviita. Mavanzo kapo mchakabvu maiguru right mainini vachitiudzawo kuti comrade anga ari munhu akaita sei? Aiwa murume uyu anga ari baba kwandiri, mukoma kwandiri, shamwari yangu. Comrade wanga ari munhu ane rudo zvezvokuti munozva kuti comrade wanga asina kunyatsosimba pahumwe yawo kuti ndingakwanisa kuitira mhuri yangu zvese zvaingade kana kuti chii. But ukapuhwa rudo soka zvese zvakawanda umbofa wakazvitsvaga kana kuzviona. Saka anga ari munhu shamwari yangu, murume wangu. Ngatiti pakudya apa waifarira kudya zvakaita sei? Chikafu chavaifarira comrade vaifarira nyimo. Unonzi mutakura right? Ndizvozvo. Mutakura wavo vaiufarira, sadza ravo nederere vairifarira. Kureva kuti nyama vanga vasina, vaida zvavo kuti iripo but vanga vasina basa stereki nayo. Vaida zvechivanhu vanhu zvinto zvavaifarira. Vomba vavaisira skadhi yavo ipapo vamusikakanganise, vavaisira newspaper ravo vatovapedzera. Ndozvavaida, vanga vasina zvakawanda. Imimiwo futi chikafu chavo chomaigona here kuchibika zvakanaka? Ndaichigona izvo zvinotobhoekana because vanongo havadi zvechivanhu izvi, but ndinotongovaitira because baba vavo vaizvida, ndongovaitira ndotraya. Ndaivabikira kotwati masalala katwakuda masitondino. Aiya, zvinofadza. So kopa kupfeka vaifarira kupfeka zvakaita sei? Mapfekero avo vaingoda zvakaita zvikamaflash zvakaita zvima-African attire, zvimatrauzi nezvimanyingiri pamusoro, zvimahembe zvakangoti bvu, kwete zvimasutusutu zvine mabhachi mabhachi vaidawo kana kuchitonhoro vaingopfeka mazileda jackets ayaya. Vanga vasiri munhu anonzi anosunga tai. Comrade makamboona wakasunga tai? Kuna zvaitozoshamisa. Ndo munhu wavanga vari. Kadressing kekuhondo kangoramba kari mavari, kasina basa nezvokuti zvakawanda, ngekuti vakatongokaroveka kontonazoona kuti kari simple, but unenge unyatsoona kuti uyu ndicomrade zvishuwo. Ende vaiti chero
vakaungana pane vamwe vane masutu ivo vanenge vari zvavari vanenge vangori zvavari izvozvo asi paukayozondiroora manje vakauya vakapfeka sutu zvakashamisa nebhareta netai nebhareta racho netai dzakarova serious ndakaseka vanhu vakati wapinza comrade busy iwe asi kupfeka kwayakaita mazuva iyayo zvakabva zvaperera ipapo vanhu zvakangoitira fani ivo mbva zvatovabhohwa vakati handidi nokuti vanhu vakatotaura nezvazvo aiwa zvinofadza chose ndokuratidza kuti munhu unombowana nguva imwe yekuti right mavanzo akapo mainini ko ndakazvabvunza ndikati mimi mainini kubasa vaikutora sei vaikutora semudzimai here kana kuti semutsikana webasa basa sebasa kana pabasa taita zvibasa tapedza basa iyi vadikitirawo vakuda kuchinjwawo ndochimirawo samai but kana tiri pastage tichishanda tiri kubasa ende iwo komandi yavaipa kune vamwe vese ndo yavaingopawo kwamuri kutoti basa rifambe bhozi vaitoona kuti vakada kufuridzira uko ava vanenge vakuteedzerawo kuti uyu muri kumudai wani mukadzi wenyu chero ari mukadzi wenyu but kana tiri pabasa tongoita zvebasa tiri pabasa taita basa ndozviziva kuti munhu anga ari popular kwese kwaaifamba imimi shanjapa papasina here kuti ndozvati ndipo vanounganirwa kane vazhinji dzaitombondishipa kundidzipa kudai comrade saka tosvika rini niko kwatiri kuenda vafamba vamiswa mukoma chensi mwakazoti mukoma Dickson akati handisi Dickson baini ndonzi Diki handisi Dickson mazita empava dzangu ndonzi Diki makoni ndikati kumana shanje dzaitombombata bandakazopedzisira ndajaira unotanga dzichatanga ka wozopedzisira watoona kuti munhu andiri kuitira shanje wemunhu wevanhu saka ndakazongopedzisira zvatomda kutoziva ndosvitoripo ende nemiwo futi makabva mapindawo mutsoka dzake idzodzo manga maamunhu wevanhu iwo angasingaitewo shanjere futi nokuti zviri kweseka vaingonditi maipinhono unangwarira wana unawangwarira wana vanokuzora mukwende hedzi unawangwarira vanokuzora hapana chimwe chavanoda baba vanenge varingoda kuti mukadzi wachings ndambopfuurawo nepo ko chii chavanenge vaona iwo chaizosvika kuti vataure mashoko vambenge vaona chi handiti tiri vanhu ka vemagitari ka tinoridzira pese pese kana mubhawa kana pai saka hapana paungazoramba wakangosonaka kuti comrade rega ndiramba ndakavanguadai iwewo munhu chizvi vanenge vakutoona iwewo chizviita se zvibate iwewo zvizivire wega handikurambidzo kuti utaure nevanhu udi because ndo vanhu vacho vamaya kuzotangana navo saka vanotombowana nguva yekuuya pedyo neombotaura mboita 1 2 3 Uya waraira,
akambo kakarogwa zvemhando yepamusoro-soro aka kambo kakanakidza kambo kakaita 2 mugore ra2000 imi papakaipa kambo kanonakidza chose kanonzika hondo yeminda featuring police band right. Ndakavabvunza comrade tingu tikati kambo aka maida kumboedza kuti kudii hondo yeminda iyi comrade vachitaura kwandiri ka havana kuti vatokabika ipapa patakatanga ku ndikati vanhu vari kuda kuramba minda yavatakarwira kai vakuiramba ukona patakaita ngikiri nyaya yeconstitution ye2000 yekuti yes or no vote yes or no vakatoti no ndikati kuramba futi zvezvaivhu yatakarwira ndosaka ndakava nehondo yeminda. Hondo yeminda ini ndakange ndaiprofesa yaka ndakatoiimba 1979 takuuya muno ndaiona futi ukada kuti ukuzoona kuti ichokwadi enda kubhuku raprofessor Pongweni 1982 songs which liberated the country uchaona hondo yeminda irimo ndakange ndakatoinyora apa ndakazongoidaidzira ndaona kuti ndoparambira vanhu muna 2001 mbandarekoda hondo yeminda iyi comrade vachitaura kwandiri ka havana kuti vatokabika ipapa patakatanga kupiwa minda vanhu vezimbabwe vaiti kamba kandakagadzira kudhara kuhondo kahondo yeminda saka pakazosvikawo chirongwa chekuti ivhu rakuenda kuvana vezimbabwe takupiwa ivhu redu ndopavakambva vakati ndakunyurura because vaitori nebhuku ravo remusic ravaingonyora vachingonyora vaizoti time yava kuda kuti situation yavari kufungira kuti yavakanyora vachifunga kuti tinofanira kuzosvika apa ndofunga tichasvika pakutora minda yedu nekuti yanga iri kuvarungwa nditi ndopavakamva ndomachengetera vaiita saka vakamva vangotora vakangondinoda kutora ndinako kambo kacho kwakumva watokatanga kukanyora kudzokorera kunyora handi kudhara unenge uchinyorawo nezvenguva iyoyo wasvika panguva yachona wakuchiona kuti hosaka zvezva ndakafunga paive ndikakomboza chirega ndichinyora ndichiti saka ndozvavakangoita kwakunyora pasi kwakutondipa kwakutorara tichiriesa usiku kwakutoona kambo kaike katoibatana hondo yeminda. Imimi semunhu aivepo pakambo kaye kakurumbira zvakakubata sei makanzwa sei? Kambo kakatotanga kunakidza inini kasati kanakidza semataurira mukuita kuti kakanakidza vanhu handiti ini kakatonditanga kundinakidza because kakanyatsobikwa nemazvo takakaita futika nepolice band saka nekakufarira keke kuti saka ndogona kutoimbawo nemapurisa usiri mazviri handimaiziva ndotokwanisa kuimba nemapurisa saka kambva kandinakidza zvekuti kambva kanyatsobuda zvandaifungira kuti ndizvo chaizvo kachimba katobudawo zvishuwa kachimba katonakidza vanhu. Ndingafara chose mukambondirora akapela mchana so kuti vanhu vanyatsoziva kuti zvishuwa ndivo vaya ndoimba pangu here kandine pababa. I think mukaita zvese tinganakirwe. Ndiyo ndimbo iyo hondo yakura ndodiniko ndimandaridza here magitari magitari musikana nidza magitari iyo hondo yatandavara iyo hondo yakura muzimbabwe pari zvino ngatihongorore zvehondo huru chero hondo yevanhu hondo huru ngatione panguva yanambuya nehanda vana mai nanababa vairohwa pavaiswera vose vaivhimwa vasikana nevakomana vaitsvakwa nepamusana pekuramba kudzvanyirirwa panguva yacho hondo yanga yakura ndodiniko hondo yakura muzimbabwe hondo yeminda hondo yakura muzimbabwe hondo yevanhu hondo yakura muzimbabwe hondo kayevu hondo yakura muzimbabwe hondo yeminda daiwa zvichiripo
zvisati zvapera zvichirima zvisati zvapera ndiyo ka Maiguru Ntambisodwa mawanzwapo ka vachikuma hondo yakura muZimbabwe, hondo yeminda. Hanzi kamboke kuti hondo yeminda ka hanzi zvakatangira ikoko kakatanga kare kwete kakatiri kunzwa ka katakagumisa taakunzwa. Ndoko zvakatangira ikoko. Right, rega tibonzwa panhau panapa nhau yemuramba tsvina iye pamuramba tsvina paya pakazogumisira ka papwanywa dzimba dzanga dzakavakwa zvisiri pamutemo. Zvakambotaura zvikanzi Comrade Chinks vapwanyirwa imba yavo. Chokwadi here? Ndakaita tsvagurudzo dzacho ndakadzifambira nyaya dzacho. Siya kuti mhuri yeZimbabwe vanyatsokuziva chokwadi. Kuti chokwadi chacho ndeipo kuti zveshuwa imba yaNkoma Chinks yakadona here. Chokwadi chaicho hazvinamboitika zvinhu izvozvo. Ende iwo mhuri zvake asati ashaya. Ndofunga akatomboenda ZBC kutonotaura zvandiri kutaura izvi kuti handina imba yandakapazirwa, handina kumbofa ndakaita imba iri kutaurwa iyo. Uye handitombozivi kuti imba iri kutaurwa iri kunzi yaive kupi. Havana kumboita imba yeComrade Chinks. Comrade Chinks vaive neimba kuchitungisa chete. Havana kumboita imba yavakavaka vakapazirwa. Ichi ndo chokwadi chandiri kutaura manje. Nekuti ipapo ndofunga ndo pakabva tangira kubva nhema dzenyika vanhu vachinyepera Comrade Chinks. Havana kumbofa vakakuda, havana kumbopazirwa imba. Ende pakapazirwa dzimba futi vanenge nguva kumashows kunze. Vakatozwa vachishamisika vachingonzwa vanhu vari kungoita bembera kuti Comrade Chinks tiranzwa kuti mapwanyirwa imba. Havana imba yavakavaka Comrade Chinks ikaputswa. Imba yenyu ndo imba iri kuchitungisa. Ndo imba iri kuchitungisa. Ende panguva iyo ndo kwamaigara. Ene ndo patanga tiri. Vaitova vachitotaura tiri pamba ivapa kuti muri kunzi mapwanyirwa imba tichishaya kuti imba ipi. Kureva kuti yange iri nyaya yekuruka. Inyaya yakachinangwa chii? Handimbonzwisi kuti zvakaitirwa. Havana imba yakapazwa. Saizvozvi munani mumba imomo? Kune mukomana, kune mwana anonzi Didzi ndiye ari kugara vachitungisa. Chokwadi chaicho hazvinamboitika zvinhu izvozvo. Ende iwo mhuri zvake asati ashaya. Mawanzo akapo Maiguru naye vachitaura vachipupura kuti aiwa hakuna zvakada zvakamurika ati ndiwo kubva kuna Mainini kuti zvakaitika here kuMainini Ntambisodwa. Ndakatoshamisikaona zvinhu because imba yacho yainzi yagumurwa nditomboiziya. Comrade kunzi vakwira pamusoro pemba yacho handitomboziya because hakuna zvinhu zvakadaro zvakambobvira zvaitika. Asi mimi makainzwa kana uye kafanira. Takainzwa but hakuna zvinhu zvakadaro zvakatomboitika kana. Saka Maiguru tingati sisu inhau inyaya yanga yagadzirwa. Yakabikwa iyayi. But kubikwa kuti zviite sei? Ngozi yakatekeshera. Ndakatozvishaya ini kuti zvairevei. Because hakuna zvinhu zvakadaro zvakamboitika. Even ivo pandakataura navo chaivo vakatoti inini ndiri kushaya kuti zvakabva nepi, ndakazvinzwa wasini kushaya kuti zvakabva nepi. Saka imi manyatsoita munhu wechipiri kunyatsokutsinira kuti nyaya yakafanana nekupi. Pandakatozvinzwa inini ka ndikati asi Comrade vane imba yavanga vasina kumbobvira vandiudzawo kuti vane imwe imba yakunzi yaputswa. Comrade vachimbva vatanga kutaura zvaisanganisira musangano mukati handiti makambozvinzwa. Saka ndakangoti uda pamwe dzadziri politics here kana kuti chii handanyadzozvinzwisa because hakuna zvakadaro zvakambobvira zvaitika. Hakuna imba yakato kana painzi handi vainzi vakatorohwa vakakwara.
hazvinamboitika zvakadaro, vanhu vaitonyepa. Right, vanhu vapanza hakuna zvakadaro zvakare. Regai tinzwe kubva kuna iwo pauzima, Comrade Jinx. Manyepera akaita vanhu ipapapo ndo zvavakangoita futi pavakanditi ndafa apa ndairwara apa. Manje vanhu hameno kuti vanofunga sei, asi maonera ndakaita yakava creation yema-enemies kana kuti opposition. Opposition yaiva nemunyati mukuru wekuti atiite kuti makomrades amukire hurumende. Hameno pavakaitangira vakati nganyarara Chinsu beta titi Chinsu abva azopasirwa enda yake, hapana anombomuona munomuonera kupi. Makomrades aisofunga kuti haana access, kana kuti aifunga kuti haana access yekumapepa seikoko futi. Ende takaenda kumapepa kwai ndikatombonoti taurai ona vanhu vakundinyeperapa, vakareka kunyora asi zvakazoputika manje. Handina ndandisina imba yacho, imba dzangu ndidzo dzidzi. Ndanga ndisina kana yekunotoni yacho. Apunzirwa. Mudzimai wangu iye mudiki wacho anga achitaitoroja 4. Saka vekumadhiaspora vanhu vavo vapazirwawo dzimba vavakudzoka manje. Kati asi vanhu vavakuda kuti manje akazoonekwa tiri panze inohanzi saka kadi fana ngomhanya hurumende ufanira notaura vandigadzirira flat rangu munoto ndo zvavari kundiita vanhu. Asakawo vanhu sekutaura kwaita vaita nzira makaputsirwa chiri kupi? Hanziri panonzi vaisenzesa muqabuko ngomo Kambuzuma asi chiri ko Joshua. Nganzi ndopari ipapo ndopapazirwa imba yanga yapera yanga yanaka yanga nanza izvo hakuna andina kana chidhina kana chii chanamboita kutoti taurirai vanhu varamba. Mai wangu wakatonzi unyeperwa kanzi hanzi mwana wako akutofa. Dakara hameno akabva azosvika kanzi azovhojorwa chisomanja chiyaichi vanochiti somanja chigireda chiyaichi kanzi akobvorwa ende abva adzika nematumbu ese zvabayana nemapuranga. Kanzi abva ati manje abva anzi tamupa foni. Vakanyepa zvingaiti hanzi ndoda kutaura nawo mugabe wacho, ndo zvazvitaura Chinsu tikati mupei foni. Hanzi vatamupa foni, hanzi president mukuona here zvakuita vanhu venyu, handisi kuda basa vari kuda panapa manje hameno anga amupa pfuti. Hanzi ane pfuti yatonzi gagaga mudenga zvisina kuitika izvo. Hanzi president wakati, hanzi president ubva wati Chinsu itobva hako ipapo siya wapunza yangu yatopunzwa kuno. Ndikati aizvinzwa ndiani manhikikiri magredha ese aripo. Vakanyepa zviya zvekuti amai wangu zvikanzi mwana wangu machifi manje hanzi kana dai vakamuuraya havo ikoko Chinsu wacho tinokumbira hedu kumuita gamba redu kunoko, ngekuti akabva kunoko ndiye vatiri kunzwa kuti akatiitira zvimwe zvinhu. Mwana akabva muno akakura tichiona kwakumusha maikwarisaboko endai henyu mundomutora iye kuno. Amai ndatumira mai kuti mai zviri kutaurwa nevanhu ndakadai kunyeperwa ndiri mupenyu. Hanzi vangagoti muri kutonyeperwa. Tatonzwa kuti muintensive care muchipatara chakaoma chekuparere. Mai munzira senguva yavasvika kure kuya vatosvika. Ndakagara padanda ndaiva nesidanda rangu apa titarisa ndione mai vanenge vari kutofamba kuya kunoka haizivo nyaya iya. Apa muntu kutaza handionedi ndi mai kwakwani ndaitomwa chisikati changu kwakosina kwasati kwaanisupa kwakwani ndakumhanyirirako mai kundimhanya kutiza mai vangu panapa bvunza muroro tandi kumhanya mai mirei maitwa sei aiwa ndiregere ndiwe here dikiwe mai komuri kumhanyira kupi hamuri kuya kupi kuzonzi wafa wandisa ndafa kupi handi ndakakutaurayi kuti kunyeperwa ndakuudzai kunyeperwa mama kwakwabata zvondikati ende mumba ndikati mai muri kuona andakataurira mai angu andakavataurira mai mukuona kuti mamveri uku apane chakawanda ndo mabariro amakandiita ndo andiri pana
hapana pakabva chimwe chunhu zvamakataurirwa takakovho mukada ndokumurirai ndimba ndakavataurira ndokutaura saka vanhu vaindinyepera mai kwakugara kwausvima wapukutwa musodzi kwausekwa vane varora nevazukuru vavo kuti vangoita izi kwautombogara 2-3 days vanyatsoona kwazovaperekedza kumusha vandosvika nawo kumusha vanhu vesikondi uyu aramba ndadzoka naye uyu vanhu vainyepa vanga vane chinangwa chavo asi chinangwa chikuru chaiva chekuti magomrades anodiwa stereki ndopfungwa dzavakaita saka tikatanga nekuti ndo zvaitwa chings avhanza rwimba yakavhanza rakobvorwa ati pano rikanzi ibva ipapo urayiwa saka magomrades ese kuna mugabe maindorowa mugabe andorowa mugabe manje asi zvakakona kuchirongwa chinonzi gamba remimhanzi matinonzwa nhoroondo dzevaimbi magamba emuno muzimbabwe paNational FM. anzi hakuna zvakadaro zvakamboitika vedu we vazviramba comrade zoregai tinzwe panapa yanzi kujoshua nkomoko ndakazobata sekuru chinake pajoshua nkomo ndikati ko nhai sekuru tiudze tipirei yemba iyi inzi yakakobvorwa kunoko nechisomandla hapo ndo pakandiuraya vacha komrade hawa angari mahwani chaiwo right rekatinzeko sekuru chinake Joshua Ngomo. Ini pa Joshua Ngomo panapa ndakauya 2001. Vanhu vanoti Kings anga akavaka pa Joshua Ngomo. Aiwa kwete Kings wekuimba uyu. Mukoma wake ndiye akanga ari memba yeJoshua Ngomo asi haana kumbobvira avaka pa Joshua Ngomo. Saka Kings haana kumbobvira aita memba yeJoshua Ngomo kana panapa cooperative panapa. Imba inonzi yanga iri yakapwanyirwa Kings yanga iri yemembawo yemumwewo zvake isiri yaKings yanga ine upstairs. Anga atori memba aisenza kuSteel Force uku. Saka ndiye akapwanyirwa imba yanga iri hombe iri pagomo apo. Zvokutoti nguva yacho iyoyo yakapwanywa apo amapira vanga vasati vatombo chairman. Saka sekuziva kwangu Kings haana kumbobvira aita memba yepa Joshua Ngomo panapa. Right, comrade, ndakazovabvunza kuti comrade mimi makaita vana vangani mhuri yenyu? Pana takazvara Leni Eastbourne chokwadi ndaichida stereki ndaichiimba stereki manhari ndochiimba kusikana anzi chokwadi aibva azitora zita rehanzvadzi yana ndakasiya Nespo ndakasiya iri kumusha yaindiwachira nguva yatakazoenda uko ndiye chokwadi musikana 1 ndo zvakaita maya kubva wabara umwe ainzi Clay ndaiti vutirai idi ndo raiva zita rake rechiwanhu isleti mwana yangu ane maonta chichi kudakara advafa then uyu mukomana zija ndiri kufamba apa bva paya anonzi aiwa Deeds ane sazita wababa mudiki wangu wakatanga kuenda waya chinditi nisarai indaenda is overhead ari kurima paBromley is doing well doctor in farming doctor exactly saka doctor akandoti Deeds killer pakazvarwa zvikanzi aiwa ndabarwa inini iye akabarawo wakomana 2 achiti Dick achishaya Dick achishaya kati nechifo regera saka iye vakachiti ndini Deeds killer apa kuti ati Deeds abarwa
kwapresident, so president's office ndidzi wacho. Obva pauya Giant Tunidzai, obva pauya mfana uyu mudiki Sage vamira Sage Law vamira vakadaro. Right, manzo apo ka ndakazobvunza ndikati pamhanzi pamusambo wedu muno munyika yeZimbabwe comrade munopiwa sei maimbira kuita vafana veda nemarowero amaita imimi panguva yenyu? Unenge wakuchitora manje kana uchida unyazotaura apa nepapa because mune avanoti genre kureva kuti iyi sungura, iyi traditional, iyi chachacha, iyi rumba kaindi yeizvozvo. Ndo zvimwe zvinhu zviri kutitaridza kuti umwe nomwe anenge ari kuenda kwake. Asi dai ndirini ndinonzi vakomana uyai nekuno, ndaida kuti vese vatarise pekuti nyika yedu iri kuenda kupi. Tonanga mhanzi manje takati ananga nonga zvirongwa zvekuti empowerment, youth empowerment, development, employment, creation, mazwi iyaya ane chekuita stereki nekuumba mhanzi kwedu. Saka ndati taiva recreation kuhondo kutakaiswa recreation kureva kuti aiva tichiramba tichirecreata kuisa umwari muvanhu kuti gadzirai zvinhu zvinoita kuti vanhu vabudirire. Saka vazhinji vechidiki vacho manje vari kunyanya kuwandira kana kuti kuwandira kuungira kudivi rerudo kwana mai nababa uko, asi vasikaruzivi futi akakuti teedzera neta neuyu unototi ndo chicho unorambwa mumba. Saka dai vaenda kwekuti dai vakaimba vachiti dai tawana mabasa, dai tawana pekurima, kainde yezvine chekuita zvine chekuita nekuti unoramba uchirarama uri ipapo. Saka nditakazondorwira ivhu kuti ivhu rakatorwa iri mumwe nomwe akapinda pariri ane chaanowana pane pundutso. Ende muchiri ikoko zvakare maimba zvine focus makatarisa ikoko kuti toda kuwana zvedu. Ndati honde mimi ndakaimba 79 asi yakazonyina the real thing 2001 2 3 pesa abata muhonde mimi vese nevairamba vacho vairamba minda asi zvino vese vari kuda chinzvimbo chemunda chete vese manje apa vainzi rambai unenge uchitumwa manje. Saka kaindi kakutumwa ikako dai vafana vaitora karamba futi zvoti toda zvinhu zvedu totofara kuti vakatumwa taakuzvitonga. Maimbotongwa sei kana kutoimba ngano vachidzoka mungano idzi kuti vapike dzavo handiti. Asi kwese ikoko hamene kuti vari kunyanyoda kulavhu dai vati tsve wouya kunyika kuempowerment, employment. Iwewe tinototi iwewe employer, sovereignty. Iyo sovereignty yacho paraphraswa ndokuti zvinhu zvedu titore isu takanzi titora 51% iwo 49. Ndo zvakanaka kubva 49 nemushini wako uyako isi tosenza tobinduka yedu ichitipa akonzungudza kwasi zvinhu zvedu kuno pa 21 baya pakubva toisa 49 kuvashandi 49 kuzunu pane 2 iyo 2 yotitengera futi mumwe mushini wekutanga futi zvimwe vamwe vandopinda futi mabasa ipapo tichienda takugadzira nyika. Kaindi yeizvozvo twese turikuda kuimbwa iroro. Zvandani ndichikutaurira zviya kuti maform 6 magrade 6 magrade 5 magrade 7 ndo akatirapa hondo yese mudondo umu akwara komredi akwara komredi zvichifamba arutsa komredi amene zvaarutsa zvadya zvichifamba nemagrade 6 grade 7 asina maths asi aindodzidziswa nana Oshokunze nana Dr. Mchemwa nana Dr. Sekrama yao zvakatotibatsira kuno hazvichafenzi. Saka kaindi yeizvozvo vakazvimba bheki vanhu vese vanofunga zvakanaka tiri kuda minyati zvine minyati. Hatifuye huku wakomana, hatifuye momba wakomana, hatifuye mbudzi wakomana, ngavaendese manzi ikoko.
hatigadzire migwagwa akomana, hatitsvage masemende akomana, hatitsvage matombo ekutengesa akomana, handei ikoko manzi dzese idzo. Mapanzosei apo hanzi vafana vazhinji vemazuva ano vakuda kuimba zverudo. Hanzi rudo rwacho munongoruimba murugone futi. Hanzi ukatoda kutotedzera zvavanoita zvacho unorambwa mumba. Hanzi vafana vemazuva ano batisei apa. Hanzi vafana vemazuva ano muda kuimba zverudo. Rudo rwacho murugone futi. Handitika hanzi mazviimba kudaro ukada kuzvitedzera zvavari kuimba zvacho ukada kuruita rudo rwacho rwavari kuimba rwacho zvamariimbira avari kuita ivavo hanzi unorambwa mumba. Saka apana mazana ndikatesa vanhu vanozoda kuimba zverudo stereki ndiani kwapa. Ya umwe anoimba zverudo Simon Mutambi, anoimba zverudo futi Peter Moyo anoimba futi zverudo umwe ndiani Maki Ngwazi Tindo Ngwazi vese vafana hanzi kwada kutedzera zvavanoimba zvacho hanzi unorambwa mumba ana Wikidi. Copyright wakadada right. Panauye Pirates comrade vaimbi vakawanda vari kuchema nenauye Pirates. Ndakavabvunza comrade Pirates manje ndikakutaurira paPirates ndo patakaurayirwa basa iri industry iyi, ngekuti izvozvi ndichitoti ndiri kurekodha pane umwe anenge akutotora manzi yangu iri raw isati yapera yakutodyiwa nevamwe vana vangu vasati vadya. Saka izvozvi ndikakutaurirai ndinoona ndakabatanzwa mwana vakomana vairidza traditional brand teki Comrade Chinks, ndobatanzwa Comrade Chinks featuring Elliot Manyika. Hapana patakambo feature navo vanonge vachingomixa variwo zvotowanakidza asi vachitenga vari kutengesa vachitengesa ndakaita ini vachitengesa zvakaita Elliot zvacho vapo Comrade Chinks ane ilanga aningina zvavanongoda. Hapana kwatiri kugona kusvika tatotadza kubatsirwawo kuti toita sei kuti dai zviri zvemumwoyo ndasikadi kuti madhora 10 adyiwe angu ndisinawo kudya dhora. Kana zvikanzi tiri kuita 10:1 zviri nani, but taakudyirwa 1,000 or million to know nothing kunemi macho. Saka hatisumuki tinodyiwa ende hakuna kwekuzviisira tikangoisa kuunze. Izvozvi ndiri kurekodha album ndikapedza ndichina changu ipapo kunze kwekuti ndinongonzikwa nemi muchifara kuti makagona kuimba. Hurumende ndeyevatema, nyika ndeyedu, tisiri kutonga mitemo yedu isiso haigadzirwe kunze kwenyika, tiri kugadzira tega muno sevana vavatema. Hamusi muri kuisa here zvichemo izvi kuhurumende kana zvichigarwa pasi maparamende muye ingawani zvimwe zvinhu zvinokwanisa kumiswa zvichimiswa ingawani mbanje kuchikora mutemo kuonekwa ichitengesa zvinodhakwa hazvitenderwi kutengeswa muno munyika yeZimbabwe. Izvo zviri kukwanisika ko apa Pirates chii muri kuisa here nyaya dzenyu kumusoro? Kutaura chokwadi ndinofunga tanga Comrade Webster Shamu Charles Ndlovu Comrade andayanaye mabiripiti ehondo patron wedu music union muno muZimbabwe anoinzwisisa, anorwadziwa, anesu pamwe chete. Tinotombotorana nemapurisa apa nepapa kureva kuti zvinhu kuparliament kwacho zvako kungoti hapana matauriro avari kunyatsoita kuti put this in place kuti pawe nekodhi. Dai pakawa nemakodzi ndo hatiri kuvhunga isusu. Iri kufira papi? Iri kufira pamakodzi apa pekuti achatengesa achaonekwa achitengesa apo manzi yaComrade Chinks.
kodhi yacho vabvumirana yabva nekuti Comrade Chinks vachawana chinhu here pane chakutengeswa uku, because zvinhu zviri kukaruka yatechnology. Ndo pari kufira nyaya yedu yekuti technology is so advanced now in such a way that vautadza kucontainer, otherwise kuti handiwo vetechnology dzacho here. One, maparliamentarians, chero isu maZimbabweans, chero who else. Piracy is now like virus uncontrollable. Saka takufira tiri pa technology syndrome yekuti anyone ukangoda kungotorawo mhanzi yangu unongonzwa uchitoiridza asi hauna kutenga, hauna kudi, but you can have all songs. Ndakagadzira 305 songs muhondo chete. Dzimwe dzacho handitorina ndoto dzichiuchidzwa nevandaidzidzisa. Maiti muchitidai ndichitonakidzwa yezvino ndotofila kudzidzosera futi nekuti vazhinji havachadzizivi, havana kudzinzwa. But kuri kuti dzese dziriko ndingange ndichitambura zvandiri kuita izvi. Ndikatadza kukutengerawo dringi rekungoisawo pamuromo nguri yavawi. Ndiri kupemberana netsoka kudai every time. Maanza kapo Comrade Chinks mataura maringe kane nawe yepiracy kopa nawe evatore nawo mweti kudi vashamarari kazhinji vashamarari kashoma mune nguva yekuti tiri kutaura zvipi pano. Tinofarira fani zvirongwa zvimwe zvati wandei zvine dzidziso mukati, togoti Mnyati wakapuwa mazuva apfuurayo ekuti 275 contents dzedu kuvashamarari zvinenge zviri kutibatsirei mune muri kudzokerawo imomo mekuti tinge tiine 75% yelocal content. Asi content yacho ndiyo yamuri kutibvunza manje kuti manzu muri kuiswa chinyi, nomatiri kuti vafananga vachirega kutambisa nguva iyi. Vakuru vacho kana varipo vanoimba zvisina munati varege kutambisa futi nguva iyi, tiise contents dzine pundutso kwatiri. Dzimwe ngedzamusiki dzegospel, asi handingangoramba ndichiti musika akangodai anonzi anobatsira, anozvibatsira. Tazvibatsirawo papi, pari kudiwa futi ipapo. Saka tiri kuda zvinhu zvinongoisa action packed movement. Igospel here isong ipi ngaiwe house music inonzi ebony zimdanso chichi sese ngadzinange kuzvunhu sezvatakaita pahondo yeminda paya. Imba hondo yeminda uko umwe akutoimba kuti tirikumbira zvekurimisa veZimbabwe wokusa futi vane simba dzisi nyopeba. Uri kuona kana ukafunga kuti hatibvise unyope muvanhu vade kushanda stereki, vamwe ngavaende kumaindastri uko nzungu tarima dzakawanda. Saka ngakuvhurwe zvinhu zvinosvina mafuta aende muvanhu vano afurai mafijongwa. Kuimba kune chekuita nekuti urubva kuhondo yemida uchienda inenge hauperi munda wemhanzi iyo muhondo yeminda yacho yakagona Zimbabwe. Tisu chete takazvigona, pasi rose vachatokopa imimi. Saka ungwari uzobvunzwa uchingoti ameno uko iwe uriwe. mapanzo kapo ka Comrade Chinks pachingurotsigirawo kazvikareka maringe yedisisuka vatore nawo. Right, ndakuda kuya panguva inosuwisa, nguva yekurwara kwaMukoma Chinks. Takabatikana chose. Famba
regai tinzopana pakubva kuna Maiguru. Kings wakatanga nofunga 2013 yeah mufunge vaita sekutamba makumbo angu ari kurwadza aya maichingaira maoko angu ari kurwadza aya ndoti chiko tsame inototi ndonzwa kunge ndikurumwa nezvinhu so ndikurumwa toenda kuhospital wasvika kweka akawana doctor doctor zvinhu zvangu zvindoita kunge apa ndikurumwa negawe apa kunge pane mbada apa kunge pane shumba apa zvinoitwa kunge zvekubvutirwa kudai so nokuti vaichema muzekutanga vachichema kuridza muka chaiko kuridza miro kuchema kana munhu wemukuru akuchema so hey chiko marwadzi andinonzwa so toenda kuhospital hapana zviripo ndo zvinhu zvakanyanya kuwadza Comrade Kings. Very good nofunga 3-4 years munhu ari kungorapwa achingopiwa mai chingonzi hapana zvatiri kuona saka pakazoita kuti Comrade Kings chizozonyatsoziva kuti chii manje president's office ndo yakapindira kaishanda mwana tobvawo yakati todawo tanzi tirapise Comrade Kings. Saka takaenda nawo kuSt. Vincent ndo kwakazondoonekwa kuti Comrade Kings vanenge vane prostate cancer ndopazvakatangira ndofunga tatoone 4 years ipapo kureva kuti kwese kumashure kwese kwavaenda kweko vachipuwa mishonga yava treatment yange itori wrong treatment kwakuri kungorapa kuya kwako kunyaradza nokuti takasvika pakuti uteta wakubayiwa vega kuzviya zvekubaya kumba mama ndaikulovheneka tichingobaya mainjections pain killer asi uchinyatsoona kuti nekuti tata kugara magumbezi ari mumota kuti mota ine fuel mune magumbezi toenda ondoadmitwa unzi vamirire 4-5 hours torara mumota odischarge todzokera kumba katondogara 30 minutes chete votanga futi kuchema futi chokwadi chaicho todzokera futi 24 hours pachitunguza yakararamisa Comrade Kings time tofana kuatenda vanhuyo tachikangosvika bedzi wotosvika wotovatora wotoindapinda navo mukati memadrip mainjections chichi votomboita sevatikotsire vakangomuka badza hapana nyaya saka takatambudzika makore tichiita upenyu ihwohwo pasingacharari pasingachadyiwi pasingachajisita vanhu vekugara murodhi zviya zvekuti vanorapa vamwe vaiuya vega pamba kuti tikupiwa kuti Comrade Kings atoti kubva imbovabata itoni ngodaro munhu asara achichema taita sekwa munhu ari kungochema takashupika kwenguva takatambudzika zvanisingakangana saka ndokwakazonzwa neprostate ndopazvakatangira manje ipo paukensa ipapo ndofunga zvakati mandizivirei tagara vakunzi blood hanzi ari bone cancer saka zvese kazviri pavarika zvese izvi vachagoni kana kuita sezvi zvino vachagoni takangoona munhu akuchinja nguva diki akamuka diki mavanzwapo kaMaiguru vachingunotsanangurawo ndofunga kana mafambiro ayakaiya zvaita zvacho zonyatsokunzwa kuti Comrade munhu akarwadziwa chose right. Regai tinzwa mainini vachitaurawo divi ravo. Zvakatanga 2013 kungotanga sefaniso zvezvo ngoti ina ndambonyatsozvinzwisisa munoziva vari kumba here kana kuti vari pabasa vari kumba tiri kumba ingotanga kuti nezuro gumbo rangu iri chigunwe chihombe ichi chiri kurwadza bhutsu dzakutoramba kupfekeka takutovatengera zvimasendrosi zviya kutoona chigunwe kutozvimba pataenda kwadhokta patanengirikini vanzi igauti saka vakaita almost 1 year vachirapwa chinzi igauti vachitorwadziwa majoints aya newo makumbo aya ndo zvakatanga kurwadza zvigunwe izvi after 1 year vanengirikini kwakuzo ndopavakazobatwa kuti vane kenza but manje nina vanondiudza kuti ndanzi ndine kenza vengonditi ndichakuudza
ndine zvandoda kukuudza ndichakuudza. Ndofunga vaitya kuti mani ndikamuudza zvinogona kumaafektawo naiye zvomubata. handina hangu kuziva kuti sei vasina kundiudza. Ndakatozoudzwa nadhokta ndiyakazondiudza kuti mozviziva here kuti baba vakabatwa kenza, but kenza yacho payakazobatwa kenza yanga yato spread. Kureva kuti yakatangira nekumakumbo ikoko. Ndoko yakatanga kuzvigunwe zvihombezvo. Ndo matangira vakaita kurwara kwacho kuti tizoti comrade, because even patakapiwa imba paipai vanga vasingagoni kunyatsofamba ka. Even mamashows ataitoenda ndaenda kutovagama kuti vakatadza indovabatsirawo kutoita malead vocals zvokuti kuti uite lead vocal iyo ndiyakura kana kuti vanhu vese uku kutsengwa uku zvibudi zvokuti ndaenda kutombonyepera. Maitoziva kuti pakadai sonda kutonopinda pakati vaitondipa saini kuti zvinhu zvisina kumira mushe. Saka tingati here pane kushow pawakatombokanganisika, pawakatombotadza kutomborova show nekuda kwekurwadziwa? Vaisazotadza zvavo, vaisada kuratidza vanhu kuti ndozviripo, asi ini ndaitozviona kuti murume wangu asisiri right, asi vaitry kungoratidza kungoti basa rifambe, asi kunyatsoona kuti munhu uyu ko hazvina kumira mushe, asi havana pavakambotadza kuningirikini vavana. And then mafans vavo vainyatso kutozona kuti aiwa munhu uye apefoma zvanga achifanira kunge achiita. Chero pamaivagama imimi zvasingabude zvaitoita ngestyle, asi isusu unyatsoona kuti pandokafira kuti mwoyo wangu hasi kunzwa mushe. Ndaudza kuti murume wangu achitanga kurwara, kutanga kuti akurwara kuti panapa ndiri kurwadziwa makumbo aya ndoda kuenda kuchipatara, hapana mari, ndandakamuisa pamedical aid, ndo yavanga vachirapiswa. Handiti zvese zvinhu zvinongoita kunzi family, chero dai variwo baba vari kurwara kwadhokta ndaigona kuiswawo kana vanga variwo vari kushanda, tumapolicies twakawanda zvese ndandakavaisa zvokuti chero dai tisina kuzobatsirwa, chero dai zvanhu zvakadika yaingoita shoma, asi tichitsvaga ingotopera kuti varapwe. Saka Maiguru, munoreva here imi kuti pamabills auye kuchipatara ndimaimira nawo hurumende yange isingapindirewo? Aiwa, mazuva ekutanga vachangotanga aiwa, hurumende ndo yakazopedza, yakazonyatsorapisa, because kwaidiwa mari. Ndiri kungotaura kuti pekutanga apa hurumende isati yapinda havana kumborega kurapwa kakomrade, vairapwa nonda ndakavaisa pamedical aid. Hurumende yakazopindira pampaoma pampasisa chaika kamedical aid kanga kasisashande, mari yacho yanga yashoma. Ndandisatomboonekwa kunge munhu, zvinorwadza bamunini, ndandisaonekwa kunge munhu. Ndaiti ndikaenda ndaizoona murume wangu handizoti rodi yaizara vanhu avo vachipenga, handidi kumuona ba pano, handimuzivi ba inini, tamundizive nhasi, ndakunzi wakadii kutsvaga wezera rako murume, nekuti pazobuda izvi here, nekuti pazobudawo kuti takudya, asi kuti tichidya tese hamuchada sitaishanda tiri pamwe chete. But inini hangu mumwoyo mangu handina kana kumbozviisa, because murume wangu ndaimubvunza, Zimbabwe situation muri kuona yakamira yakadai, ndoregera hangu kuya muchandida here kuno kune vana, mukadzi wangu ndinokuda mudzimai. Ndikati as long pamuromo penyu pachiringobuda kuti ndinokuda mudzimai, chero ndikatukwa zvakaita sei, chero zvikaoma zvakaita sei, wandiri kuinga pano handife ndakasiya, tichaparadzaniswa nerufu sezvazvakazongoita. Ndi
ini maigura vaitanza ndidi kuona pana vatsvage wezera rako wadi utsvage wezera rako ndigura barika here usadherere barika idendere rine tsotso rinobaya. Right, mazuva ekupedzisira maiguru timbonzwa. Takapiwa imba yatakazogara pana 2 May 2017. Saka takangoti garei kamwedzi kakasati kapera. Saka madzitete nevamwe shamwari ichi tobva tingatiite surprise. Toda kuita home party yeimba iyi. Pemberero. Very good. Saka vakangokukana mumafoni chichi. Handizvi kuti pai pachiuya munhu akaita semhuri. Handizvi kuti pai pachiuya munhu akaita sepepa atoshata. Ndobva ndatogadzirawo kuti zvishuwa pachavaenzi. Saka musi wacho pati yenge musi wa17. Saka ndovonga musi wa12 nge 13 komazhinji kwakatogara. Hazina ichingaira. Ukakuita pati yenyu kati handisi kuziva vari kuita kuti vari kuita sei. Zvikanzi vanhu vari kuda kuya panapa munovagona. Tikati kuita seiko? Ndiri kunzviratidza mudzimai wangu vanoda kuya panapa vakawandisa. Tikati mavaziva sei? Zvikani ndiri kuvaona vanhu ivava. Muzi ndakambofunga kuti asivo akuda kutenderera musoro vada kuita sei. Handiri kuvaona ndinofunga kuti vanyarara mangwana acho. Zvikanzi wakambogadzirira chiko ona uri kuya panapa unovagona iwe musi wa17 unovagona. Ndikati ndinovagona kazonovapi. Tikati takagadzira tine mombe tine nguruve tine huku dziri kumasvika kuma50 tine chinyi madoro zvese ndatenga zvezvirimo. Tanzi hausi kundinzwisisa. Ndikati ndinozvimudzira mukati hanzi vambovagona vanhu vari kuvamira onako ndobva vanyarira vanazombotaura ini futi. Saka ndonga 15 ndovanoti gandieni nawo kuhospital kuna dokta ambondoonekwa nadokta anozombonyaudzwa panapa nevanhu vasi kunzwa zvakanaka fataenda nawo kwadokta. Aingoenda mutaana kati kangadzirwa musoro wangu fatasiya kwadokta achivati asiye mazuva muchivatora chii nchivandanza muri nomuda kwapa bhedhi handisona imuape bhedhi nomutukuvada pativana kuitwa varipo ndiye mudzomba we handisona tovatwe patisi vasipo. Sanza raiva maichingairayo handidaro taenda ndagadzirwa musoro ndadzoka kuma 1-2 kudzoka munhu apo pabhedhi zvatochinja. Paya nezvimameshini zvasa ndatomboona zviri pavari zvakasiyana-siyana zvakawanda ropa mvura chini zvese iyo kuti mushonera vasina kushonana kudaira hachadairi. Ini ndangoona munhu badzi kutopa. Ndikangoti dzingawo. Zvotochinja. Ndotanga zvikanzi ramba mushonga wataudza vari papa ndikoramba mushonga wataudza. Zvaita sei? Aramba mushonga wataudza. Vachadaira vachaitisi. Tokuchinja kwakaita kombre chinzi papa. Kombre chinzi 16 yako kombre chinzi. Kuma 10 totatofonero. Kuna hospital 10 manero. Takaenda musi wa16 wacho. Zvakanzi musakasika kubuda. Rambai muripo mushonga wataudza. Takabuda ndafunga kuma 8 manero. Chingosvika pana tasvika watobika masadza. Ndakatogara ndikutodai foni. Tozoona mukomana ndidzasimuka apinda mubedroom anodayira foni. Adzoka zvikanzi mama uyai timboendawo timbodzokera futi kuhospital. Koita sei? Anzi aiwa pane zvikudiwa nadokta anzi pane zvamunofanira kuuya kuzonyora zvemishonga yawo iyi. Tikati chirudzi akangobuda futi akangodaro futi. Saka titangoya vepati vaya vari kuuya vakagadzira nayo kuti chichiita mubike chichichi vazara panapa wabva kupi. Tikati chisara muchiita zvamunoita rega timboenda tinoona kuti chi. Saka takabva tangobuda futi mota dziya dzangobva kuhospital tadzokera futi. Svika paya vatanzi garai ndikati vandatoona dokta munditi garai muzvaita sei.
nditi garai muse ndakanozwa ndega kuti uyu mukomana akati aiwa ndezvenizvo garai vapfuurira vaenda vadzokamira nditunza kutochema kaya ndikati saka kune chinhu zvatoshayira zvikanzi aiwa ndizvo ndokushayira kumurejinzi saka ndakabva ndafunga ndikati saka vaenditi patiri munoigona here vangatoi kumberi zvauri kuita izvo unozvigona ende zvishuwa mumangari panapa taisambomugona tototenda hangu hurumende yacho yakapindira ndaivaita sei papa ine munhu anotyisa mamiliyons evanhu angari panapa anotyisa vamusingazive vamwe nanhasi ndovazive nanhasi vanoti ndandiri panhamo ndinoti unonyepa unambouya saka chiitiko chakandishungurudza chakandinetsa nawa ndati saka murume anga ine vhizhini yemberi ndiri mumashure ndo pati yairehwa iyi ini ndaiti ndokuita pati iyi aine pati yake ndakarwadziwa so kura kuti zveshe zvanga zvakagadzirirwa zvakabva zvangotendeuka zvese zvakadyiwa ndikakutaura kuti zvakadyiwa 1 day ndiri kunyepera zvakadyiwa 1 day zvese izvozvo zvanga zviripo zvandiri kutaura zvayo zvepachi zvakadyiwa 1 day ende hazvinambokwana zvakadyiwa 1 day hazvina kutokwana ndakanga ndaziva kuti ndo pati yanga ichitaura komurejinzi kuti havavagoni aya zvinhu zvinoshungurudza endeni zvinhu zvakabata nyika yese yezimbabwe kurwadziwa tingatoti pasi rese rinova kuti mimanzi yavo yanga yavatora ikanovakanda kure ikavasvitsa kure so ndikuda kuti makanovachengeta kupi takavaisa kuglen forest panga pane munhu akaita sei papa ine munhu anotyisa papa kaomarara shamwari dzavo dzese makadziona ipapo dzese hapana ngasipo ine vamwe anga abva kunze kwenyika vamwe akabva kunze kwenyika manzwa apo zvakazoitika pazuva rekupedzisira ndimai guru avo vari kutsanangura regai tichinzwawo kutsanangura kwamainini rekupedzisira zvavakaita manje ndakafonerwa makusanisani kuma4 nemwana wavo wamaiguru anonzi Didzi mamuziva ndiyakandifonera akati mama dai mambouya kuno muone murume wenyu hazvina kunyatsomira mushi apa vanga vari kuchipatara vanga achitoti tavaendesa kuchipatara but hazvina kunyatsomira mushe dai mambouya muite sei muvaone bhozi zvakazoitika manje mazuva ekupedzisira vasisakwanise kufamba kana ndikakwanisa kuwana mari yekunovatora ndoenda kana ndisina mari yekunoti bhozi ndaitohaya mota ndaitohaya mota zvokuti dai kuri kuti uku kwaiwa nomunhu anowadhiraivha achiuya navo kunoka zvaireruka but ndaitohaya mota saka kunoku nguva yanga yashoma yanga yakuwandira uku saka ndakazofonerwa manje naDidzi akati mama uyai kwestand ndatomuka nditomiyo yakatofonera ndibva ndatogeza ndatobuda mba ndaenda ndakaona zvandakaona so ndakatya bcause ndakambogara navo vakambouya kunoka ndomba vakairi Sunday Monday Tuesday mba ndaenda navo kuhospital kucheck up ndomba watona admitwa admitwa ndomba ndatombo maiguru vangu vanga vari kumunda ndakatomboita almost 1 week yese ndinavo ndiri ndega vanga vari nani ipapo pacho vaitoti ukavapo chikafu vaidya ukadi saka pandakazodevhwa pacho ndikaenda dokta yandakaona vainzi dokta Chifamba vakatonditi maiguru muri kuona bamukuru zvavavi paipe pamakauya navo paipe vairesponda kumishonga ezvinozvi kana mapiritsi havasi kukwanisa kumedza bcause vanga vane trash mukati pahuro nemudumbu saka tsinga dzavo dzisatomboonekwa chero dzekuti vaiswe bviti nadzo dzanzisaonekwa vanga vasingachadyi saka zvandakaona ipapo ndakatya bcause ipapo ini ndakatoona kunge vanga vatofa kudhara but vanga vasati vafa zvavanga vari zvacho
makasvika makwanisa kutaura nawo iripo makasvika pakona kuti hamuna kukwanisa kutaura nawo ini pandakasvika ivo vakambova ndofunga vakandinzwa ndasvika ndombotanga kuita tumamovements pandakarwadziwa manje ndakabatikana zvekuti ndakamba ndatadza kana kumira ipapo ndova ndotanga uchema dokta ndopa wakatanga uchitaura izvozvo zvekuti mukuona kuti situation yaiye zvinoizvi nepaipe zvakatodi zvasiyana. Mukoma wangu achitotaura kuti handisi kuda kufa ini ndoda kuchengeta vana vangu vachiri vadiki ende waigara uchingonditi izvo nemaipinono vana vachiri vadiki ava mudzimai asi vava ivo vaifunga kuti vakandivanzira chirwere chavo asi dokta vanga vatoita se vandoudza vana vachiri vadiki ava atenda uyu mumone atenda kanga chiri kadiki diki musi wacho neuyo ndomba ndadzoka ndaenda kubasa ndomba ndabva kubasa kuma8 ndakanonoka kuchinjwa ndaifanira kuchinjwa na6 pandakazochinjwa na8 kuti ndichipfuura manje nekuwestend kwaikuya manje kwadoka transport hakusisina inobva kumorisi kuti ndiuyoko vanangoti arega ndiende kumba ndozomukira mangwana makusemuseni ndichingosvika muno mumba dzidza chimbva ndifonera akati mama mudhara tabva kuna mudhara but ndafonerwa futi kuti ndidzoke saka ndokudza ndasvika ikoko achingosvika na10 mbatondifonera kuti mudhara vatisiya akatambura murume uya uya akarwadziwa paipa akambonzi afa akambobuda achiti vanonyepa uchiti tafa muchikupaziya ndopasiya zvekutoti dai ndisinafonerwa nadidzika ndaisambogutsikana ndaingofoaa right comrade vatisiya takambonzwa nhau yekugoya kwemba iya mainini makazvitambira sei paipa bamunini paritriki paya because hamungangouye imimi from norway mungosvika moti imba iyi ndakutoipa ushu musina zvamakamboudzwa mune shuwa here kuti zvinoitika here hazviitika nditi pano pakatoshandwa kuti zvinhu izvozvo zviite saizvo takange tatoudzwa patakapiwa kii kamusuwe watakapiwa kii kunzi comrade chinks vari kupiwa awadi yavo yemba nevakadzi vavo vaviri navanyadzayo muchiri kuziya tichimbva tatopiwa nengirikini kii yedu yakatakapiwa navamwene tese ndimakatoona tiri pastage pai tiri tese musi wacho yatakazoitwa official manje ndakashokwa ndiunyepa zvakafamba sei ndakangoshamisika mai mugabe vakuti simukai mutauri mazita enyu pamatasimuka pandataura zita kwakatanga mai guru ndomva vataura patricia ndomba ndasimukawo ndombi zoto ndakutoshamisika ndakunzwa kunzi imba iri kuenda kuna patricia komuredi vakatoti ko uyu muchamupei uyu kana makuti imba iyi yakuenda kuna uyu ega ko uyu muchamupei vakavhunza katatu zvakandishamisa nozvati unonge wakarwadziwa zvekuti vakangoti mama don't worry imba yedu diki iyoyo tichagara yakaringana nesu ndosaka kubvira ipepe makambonzwa kuti zodwa ati zvakati zodwa ambobuda pepe pakanti kungonzwawo kuti zviri kunzi ati zvakati ndakangoti mwari imimi ndimunoziva kuti inini nakomrade tatiri chii mukadzi nemurume akaroora here kana kuti girlfriend mukadzi girlfriend yacho inozikanwa here kana ndisingazikanwa ini ndanisiri girlfriend yakomrade ndandiri mukadzi wachinks zvinozikanwa pasi rose zvokuti comrade vega takamboitwa interview kare vachiti ndine ma2 queens angu chichichi muchiri remember saka apa ndakashamisika kuti ko chakuenda nechimwe ndechipapi asi handina kuzvisa mumwoyo ndakangoti mwari ndimi munoziva inini murume wangu ndoziva kuti murume wangu anga asina zvinhu izvi zvakatouya nekushanda kwangu naiye
maiguru yevaibikira murume wari kumba, asi kuti vabike inini nemurume tisitoenda kunotsvaga mari yacho yekuti mari iyo chibika, mari iyo chiita zvakati. Ndini bamunini nemurume wangu takashanda. Right. Regaiti ndobva kuna maiguru nyaya yemba iyo. Vanhu vangangotaura zvavanoda, asi muvakika ndiye anotaura zvaanoziva chokwadi kuti akaivaka sei zvakarerei, nokuti zvese zvakaitika zvese zvakabva kumuvaki, hatisisu takazvigadzira. Saka imba iyi kana mukaitarisa unotongoona bezvi kuti haisi imba yekuti ungati yaidhizainwa madzimai mairi. Kicheni imwe chete nedining nedhoo rimwe chete rokubuda umo nedhoo rekupinda umo, oti inogara vakadzi vairi. Tosaka mai Mugabe vakati aiwa imba iyi haiiti kugara madzimai mairi, kadai kuri kunzi kutarisa kana kuri kungoona chete, kusiri kuti kokuti tiri kugowa zvekuti chii, asi kungoitarisa unongoona kuti haiiti vakadzi vairi, imba yemukadzi umwe chete. Apo ndaambuya kudai nevaro nevazukuru nevakwasha ipapa, muri vakadzi vairi chokwadi here kuti kune kuri kurarama. Kandowagadzira moto pane mumwe, amuoni mumwe akadiwa kukingu here mbo kwakunomira apo. Izvozvo magirazi angoita mawara nongonzona mwana wenyu abata takutorwa. Saka kune kuri kutonyepa nekuti hakuna kubatanidza vanhu kwakadaro, hakuna. Imi mamufani kurwaka nekuti uyo kamumwe mudzimai kakafana nemunin'ina wenyu akauya akakonai muri pemisi. Aiwa ndikurevera zvemba kuti muraramiro wacho unenge wakutokusanisa vanhu, anenge atomakwikwi. Hakuna muraramiro akadaro, hakuna, kune kutokanganisa. But izvozvo zvine zvakataurika izvozvo, ko ivo kuna ivo vamainini handizivi kuti vanozvitora sei, asi dai ndinonganisa mbova nehasha idzodzo nekuti vane flat yavanayo vari mumba mavari kugara, asi dai vangu vari mudondo ndokwaiti handina kubatwa zvakanaka. Imba zvakare yakomuredi iyoyo. Zvakanaka vakatengerwa. Aiwa iflat inonga yakapiwa navachombo vachipa saka kana tisina kuendawo iko kunoti nhai mazovapire imba mazodai, mukabva mazodai, kune kuri kutokanganisa. Asi ndaiziva kuti munhu ane mhuri yake nekurarama kwavo nekufamba kwenguva, munhu nemurume wakavagadzira upenyu hwavo, kavanarame vakadaro. Ndimaiguru avo ka mavanzwa kapo. Ndakazotaura namainini nhau yenhaka munoipiwawo sei? Hai pakaoma bamunini, handidi kunyepa. Ndakatozvishaya kuti zvii zviri kuitika, because kana isusu vakadzi taitombowirirana zvekusvika pakutoti ukauya kumba kwangu wogara 6 months ndichirara pasi, mozauburuka pambedha pako uchirara pasi kwakaoma. But semunhu aingoti ini ndini mudiki, mukoma vauya kumba ndairara pasi, mukunzwa, ndichiita zvese zvinoitwa ndaitoita kunge ndina vamwene vangu kumba, ndina maiguru. Zvoti ndaizombotiwo dzimwe nguva tikaenda kuchitungwiza ndombonorarawo ikoko, but ndaigonorara ikoko zve 2-3 days tichienda kumunda. Ndakashaya kuti chii chakazongoitika panguva yekupedzisira. Unoziva kuti kana kugovewa kwezvinhu kana kuti zvii zvakaitika, vana vangu havanotorwadziwa, havana kana chakadai so chapa, kana modzi yesauti kanhingi kesauti kaikai kavakapiwa, hapana. Motikari 2 dziriko, imba yatakaridzira ichinzi kuwingi ramaiguru, wingi ramainini iriko. Zvese zvandakaita naComrade, mari dzemaroyalties dziya, zvese zvakapiwa maiguru zvese. Kana kuti nditi zvaifanira kuti ivo maiguru ndova zvaiita here kuti ndogoverwa namaiguru munaka, zvinoidaro zvaifanira kungoenzaniswa ipapo nevekumhuri. Hapana kana chakauya kuvana, ndidi kunyepa. Saka imimi ndoziva kuti kwanga kune vaitungamirira ikoko vakafanana kana ana bamukuru kana ana sekuru. Nhau iyoyo
vakati kudii vakaibata sei? Comrade pari tricky nekuti hapana kana wandikati bamukuru kana kuti bamunini vakapuwa mukana iwoyo wokuita izvozvo. Zvaitungamirwa nani? Nekuti izvi zvinotungupana nevemhuri. Zvina kana mhuri yakambopinda. Handizivi kuti ivo vakazvifambisawo sei because hapana kana chinhu chinonzi ichi chaComrade chakanzi pavakafa chakanzi ichi ndechevana vavo vekuno. Ini ndisina basa nekunzi ndingapiwe kunzi Zodwa ngatore ichi. Because ini nangu handisi mukadzi akapusa akastereka. Ndogona kupusa hapo nepapo but kungwarira upenyu hwangu chaiwo kuzvichengeta nekuchengeta vana vangu. Murume wangu aigara achipopotera kuti handidi munhu anoti kana ndisipo pamba panonzi hapadyiwe nekuti handipo. Unofanira kuziva kuti pamba zvinhu zvese zvinofanira kungoendeka kungoita kunge ndiripo. Saka pane vamwe pekuti unenge uchinga kuti ndiri kuitwa utsinyika but uri kutodzidziswa nekuti kana nhasi ndikafamba murodhi nevana vangu vanhu havangamboti uyu munhu akafirwa chirikadzi. Aiyo zvinhu zvangu zvinotongoita kunge zvinhu zvingori hapana chakaminda zvinongoflowa zvakadaro. Handidi kuya ndinganyepe imimi mupfungwa dzenyu ndii munenge muinazvo otherwise anotonongedza kunzi uyuyu ndiye vanotoramba kuti aiwa vanhu vanotoramba zvakadaro. Handi mumba mangu hamurarwi nenzara, vana vangu havasweri nenzara, vana vangu vanodya. Zvapanaka mboya kuzogara naka. Sara pawana vari pana tete. Vana tete ndo vakaitwa sara pawana. Asi ndimi vakaita kusarudza mega kuti ndoda tete vaite sara pawana. Hapana here varume vakati aiwa akuna kubvanyira kuti aiwa ndati hapana here nekuti chero imimi mukada kuzviramba munogona kuzviramba nekuti ndo chido chenyu imimi asi imi kana makatariseko hapana here aishuvira kuti ini nangu ndafungidza kuti ndisimudzire pakasira mukoma kana pakasira sekuru. Hapana kamboratidzo izvozvo hapana kamboiso pfungwa dzacho ikoko. Mazuva ano neupenyu hwatakurarama ungade kusara uchinzi bhozi sara pavana yekudhara munhu aitouya unzi ndiye asara pavana ndiye ababa pano ndiye akutopinda mubomba. Saka nemukore watakurarama unoyu hapana vakambopfungawo zvekuita sara pavana yacho. Vari pana tete vanongozivawo kuti nabamunini vari koko big wire uko. Saka imi hamuna pfungwa dzekuda kuwanikwa? Handisina pfungwa dzacho ini. Musati machembera kai? Ndina 44 years ka. Ndina 45. Dzinoziva 44 years. Ndofunga Mwari vachazondipo ezvinezvi ndichiri handisati ndazvifunga. Handisati. Maiguru wangu kurarama sei iko zvinezvi mukoma havasipo ndo yanga iri pila yenyu. Mukoma havasipo imi kubasa hamuchaendi ini makamiswa nekuda kweutano. Mukurarama sei vana vari kukura vari kuenda kuchikoro? Ndingorumirira padiki pandinapo ipapo kuti ndichovhe ngorumirirawo shoma iyo yandinayo. Hamuna kudzokera here basa renyu rekare rekuti moenda muchinohodha muchidaidai kuti vana musana kamanja uchaita kuti mufambe zvakare? Asi kumagitari uko ndofunga vakomana vari kutoriesa. Ndangoitawo zvongotiwo kangombotiwo 2 minutes wakamira wombozororo mwombopinda tetangoita tichingo uko vana vachikurawo vachiita zvanozogumisira vakuzogamawo vakuzovhara gepi riya. Plus mwana wangu musoja uyo hatomboda kuona mai wake achitambudzika. Musikana wekutanga uyo ndiye ari kuarmy Air Force. Aiwa tinozvikudza chose dai zvikaramba zvakadaro. Heti mashoko enyu ekugumisira Maiguru kumafans enyu Barrel of Peace ndeyekuti kudii? Mashoko angu ekugumisira kumafans angu
Tunoti rambai makatarisa makateerera. Chiri pamoto manje. Manje ndenda chibura ende ndikufunga kuti tichambotraya kuita band nevana vangu. Vachimbotraya tombotraya kubatanidza. Ona kuti hatidonzeri. Makaramba here muri ku police band? Handi munoziva kuti kuchipurisa kune matransfers anongoitwa. Haurambe uchingoshanda panzvimbo 1. Takamba tazotransferiwa pandaiswa ndakamboenda kuprojects. Ndakabva kuprojects mandazoenda kuswitchboard. Pandazobva kuswitchboard ndakazosiya basa ndaku waterfalls. Makasiya basa zverese? Ndakambooparetwa ka mudumbu. Ndichinzizvo ndarwadziwa nemusana. Dokta akati ndofunga tikakumbokuitai opu yemudumbu ka zvinoita nani. Ndomba ndaoparetwa pazvaramba. Saka ndaenda nzi ndooparetwe futi musana. Ndikaona kuti kubatwa musana ndichimbokwanisa hangu kuti ndikazvigarira ndinozorora. Dokta akaona kuti musana ubatwe ka unonetsa. Saka vakambva ngonditi kana zvichiita muzorore zvenyu nokuti mabva kuchekwa because ndakaoparetwa last year. Handitati last year muna April musi wa13 ndaifanirwa futi kuoparetwa futi last year. Saka ndakatoona kuti zvamusingaiti kuti ndifambe manje everyday nemakombi zvanga zvisinganyatsobude. Musana wacho unondirwadza kana nanhasi but nekuzororawo nekurapwa zviri kuita nani. Asi handisati ndaoparetwa. Handitika. Asi muri kunyatsokuona kuti pane shanduko iripo? Aiwa, stereki. Mambotaura mimi kuti kumashiroko maimboita basa rekumboita cross border kuti muwane kubatsirikana panguva yamamuchishanda na comrade. Mune mukana iwowo here kuti mupfuurire mberi muchiita mabasa renyiroro rekumhanya-mhanya? Zvakambva zvatovharana. Pamba sina mukana. Basa racho ranga ratowandisa rekumagitari. Saka handinazomboita futi. Ndakazobvunzawo maiguru ndikati society yaikutambirai sei kuna maiguru? Ndakangofanana nevamwe. Hapana chandinombosora kuti zvitsaura ndiri izvozvo zvandingori ndizvozvo. Ivo zvanenge vari vachizvitakura vachizvindiri mai mumwoyo ndozvanengori mai chingaira takangosangana takadaro. Nekuti handina mazvikwidziridziri anengaiti nechida kuzvikwidziridza pakudi. Tine vanhu takafanana tise. Tiri vanhu takafanana kapati zvinzvimbo zvatiri zvacho ndozvinenge zvakasiyana. Malevels maiguru. Makoma nemazano vakutaura vane chidiko vakutaura ndira kuti malevels. Imimi hamuna kumbofanana kana namesu. Asi uyu mudzimai, hamuna kumbofanana namesu. Naye. Ukapinda mushopu treatment yakunopuwa imimi. Zotonzi avo ndimaichinza. Level ratochinja. Zvatochinja ipapo. Even kuchipatara. Pamaenda kuchipatara. Aiwa zvakangodaro. Ndezvenguva iyoyo hama yangu. Handitiyo. Asi ndeapi mashoko amungape kune vamwe vechidiki tozati mashuroko kune vamwe ana chinks vari kukura? Handisi kubvira hangu kuvana venyu mimi, asi vamwe vari kupinda mune zvemimhanzi kuti vachazokurumbirawo zvakare kusvika panana sana mukoma chips. Madzimai avo munovaudza mashoko api kuti aiwa yasikana murume kana ari pachidanho chakadai so munofanira kuzvibata nenzira yakadai? Aiwa, kuzvibata ndokukuru. Sei? Nokuti basa racho rine miedzo yakafanana. Zvinotoda kuti murume wacho kana asina kutozvibata vanonetsana kana kurambana unogona kutorambana. Asi zvinoda kungoshinga vachidzorana vachiwirirana nemurume wake vachitaurana vachinzwanana. Toda kunzwa miedzo yacho maiguru nokuti kunyanya yevasikana zviri munyika izvi. Iriko miedzo iyo. Iriko kuvaimbi. Saka vanofanira kunge vachizvibata vachizviziva vega kuti ini murume wangu basa raainaro iri. Tofanira kunge tichibatana takadai, tichidzorana takadai, tichitaurana takadai kuitira kuti mhuri yavo iraramike muzvakanaka.
vachipota vachiendawo futi kumashows kumashows hakuna nebasa rese kunoendwa semhuri kunoendwa semhuri vachindoona achizwa kuti ende murume hafaniri kuti mukadzi wangu aende kumashows kune kuri kutokanganisa anomurambidzire ungarambidze mukadzi wako uya kubasa unofanira kuenda achindoonawo zviri kuita baba ndo chokwadi iko zvinezvi makasara muri vairi mimi namainini muri kuwadzana muri kudyidzana here nekuti uko kwagara kune mhuri kuno kwagara kune mhuri muri kufambidzana here nokuti ndozvinokwanisa kubatanidza futi vana vazogara futi vari vakuru futi vari pamwe chete nekuti vanawo munhu mumwe chete aiwa vana ndeyo munhu mumwe chete hazvina kushata ende vanofanira kuwadzana chokwadi izvozvo vana havawadzani misoro yezvitima aiwa towadzana munotaurirana mamukase makapedzisira kwafonera rini amaini svondo rakape right ndakazoti kuna maini right taenda kubheriya ukuya tine vaimbi vandakakurukura navo vanga varipo parufipa ndinonzi Kereni Zulu ndiri kuchema chaizvo nekurasikirwa kwatairwa namukoma Chings. Ini ndakazivana navo mukoma Chings ndofunga 1982 vauya kukadoma kwandandiri kugara makore acho iwayo. Takava nenguva yakanaka chaizvo vachindiudza nezve stage work kuti stage work ungakwanisa kuva muimbi akatsiga sei pastage ichi taikurukura zvakakura chaizvo. Kubva ipapo ukama wedu wakabva wangobatira tichi ndikauya kuno kuHarare ndovaona tichitaura tichikurukura tichidini ndarasikirwa chaizvo. Ndakavatanga kuvaona vandanzwa kuti vaindisa kuchipatara vanonzi pachiyapa pavanga vari panapa pasapa muna anzi papepa pavanga vari pawest end apa ndikavaona pawest end ipapo ndokuzobva vazobudiswa vachizoendeswa kumba ndichibva ndazoenda kumba ndichinovaona vachibva vazoti munin'ina takuzoita mutambo wedu musi wa17 Juni mutambo wokupemberera imba nekuwana kupema zvinhu zvichange zvichiiswa mumba. Tikati mukoma ndinouya akati uya uridze ndobva ndatovapa bhuku rangu randandabudisawo miromo yevakuru ndikatovapa tikava nenguva yakanaka chaizvo vachitoratidza kuti zvaanani ndozinzwa kuti vatisiya ndikuradzwa zvisingaiti. Elijah Madzikatire tauya pano kuperekedza gamba shamwari yedu Chings. Ndakazivana naChings vachibva kuHondo ndandiri producer kuGrama. Ndikashanda navo vachibva kuHondo ndakatanga kuva recorder vari Zandla Choir. Kubva ipapo hatina kuzombosiyana naChings tichingowirirana tichifambidzana tichidi kusvikira arware tichimuenda kunomuona kuchipatara asi taifunga kuti zvimwe zvichaita nani. Mwari aita kuda kwake asi tarasikirwa mwoyo yedu inorwadza. Ndinonzi Fibion Jiriyengwa. Chimurenga nemu yangu ndainzi Vicious Mpinga. Comrade Chings takasangana 1978 pavakanga vasungwa vachisungirwa nyaya yekumwa doro. Saka takagara tese muza nepamusaka pekuti ini ndandaitawo slogani zvisizvo. Saka ndaita slogani zvisizvo ndakabatwa. Manga maita sei? Ndanga ndaita slogani yekuti pamberi ne Patriotic Front. Saka out of panzvimbo yekuti kudi. Panzvimbo yekuti kudi maifana kuti kudi. Ndaifanira kuita nezvana pamberi neZANU-PF but pamusaka pekuti semukomana anga ari wechidika anga akangwarisa ndakangonzwa paitaurwa kunzi tabatana ZAPU neZANU yachinyi ya1. Saka paparedi ndakabva ndadaidzira slogan yekuti pamberi nePatriotic Front. Ndichibva ndabatwa ubva taenda kosangana kuZaa kuBase 4 kusecurity naComrade Chings. Iyo Comrade Chings vaiita zveacapella choir. Ini ndairidza music iyo magitari
pamagitari ndo pandakaridza songo yainzi tsenzi dziri kufura nevana vadzo. Ndichibva ndatotanga kutonzi tsenzi kubva pagore iroro. Saka kusvikira hondo izopera kwese ndakanda kungonzi Comrade Tsenzi, Comrade Tsenzi. naComrade Chings takatrena tese pamavhondi. Hondo yapera makazoshandidzana zvakare. Takasangana tese naComrade Chings 1980. Takasangana paGoromons naComrade Max Mafumo. Ini ndakanga ndichiimbana naJackson takuita futi zvaakapela patakaimba nasosvuka lemakaya le. VanaComrade Chings vanga vachiita futi zvaakapela panguva iyo, asi vakazosiya zvaakapela vachibva vamuvha kuenda kumagitari. Muna 2001 ndo matakabva taseparata ndichienda kutongogara, ivo vachienda kuchitungwiza, ndo patakapedzisira kushanda tese ipapo magogore iroko. Saka imunyiko zvinhu muchiri kuimba? Ndiri kuimba, ndine album yandakabudisa muna 2015. Title yayo inonzi Musikavanhu. Inotaura nezvaMwari and at the same time ichitaura nezvenyika yedu. Pamasongs ese aripo kunze kwe1 anosanganisa nyaya yekuti kana Mwari ariko ndiye akatipa nyika, saka tofanira kubata nyika iyi nenzira dzipi. Saka pari zvino muri kuite? Iye zvino ndiri kushanda kuCity of Harare. Chigara kupi? Ndiri kugadzira nekuwadzana. Ndakapuhwawo munda kuNyazura kuChipembere. Asi iye zvino ndine project yandiri kugadzira, ndakati remerwe zvangu nepansapota ati Chirima, saka zvandatengesa zvirimwa zvangu ndakoipedzisa. Ine song inotaura nezvekuti nyika ino indeyeropa, ndo main song yangu iri ipapo. Mashanda mimi naChings pamakasangana ipapo anga ari munhu akaita sei? Chings akagara ari munhu wekuzvininipisa, ende kana ari kuita basa rake aiita basa nenzira dzekuti kana muri kubudisa mubudise chinhu chakanaka, mubudise chinhu chakanaka, ndo chachiti chishow chake. Utungamiriri hwakanga huripo kuRecreation wanaComrade Serima nanaComrade Max hwakaidentify Chings nekuti basa rake aida kuti ribude riri musho. Ndibata Max Mapumo, nyaya yaComrade Chings yandibata, ndiye munhu andakagara naye kudoroi nenyaya yekuimba iyi. Ndakatotanga ndichiri komanda wake ndisati ndakuimba, nechikonzero chekuti iye unit yake yaiva detachment yangu ndaitambira paplatoon pavo vachiimba, ndo pandakatanga kuda zvekuimba, so munhu aingoimbawo. Yandibata because akaimba akatrena pamavhondi akapedza training yake zvakanaka, tikauya muno akaramba achienda mberi nokuimba, ende aimba zvenyika, zvekusimudzira nyika yedu kuti iende mberi, kuichengetedza politically. Haana kumbosiya izvozvo. Mashandiro amakaita naye mimi anga ari munhu akaita sei? Uyo anga ari munhu akanaka, anga asiri munhu anoutsinye, aiva munhu aingotaura chete chokwadi sezvachiri, ndo zvaanga ari chete, aingotaura chokwadi sezvachiri. Hazvina basa zvakaoma kana zvakareruka zvinonetsa kana kuti hazvinetse zvakaipa kana zvakanaka, asi aingotaura chete chokwadi sezvachiri. Samaita Zindi. Yeah, Comrade Chings takamuziva kuZimbabwe Union of Musicians. He was one of the original members. Wangobva kuhondo uku zvakabva zvanzi tifome union nekuti government yaida kuzoita interface nemamusicians, saka he was one of ndovamwe wacho wevanhu vaikurudzira izvozvo. Ndokubva union yatanga, ndokubva aita one of our first members, and akagarira ari lawyer and was very cooperative, munhu aiyananisa kana pane gakawa chichi, and he was also a linki yedu nepolitics as musicians. Ndiye munhu wata aitotiudza kuti aiwa izvi munofamba isoso. He was very humble in spite and despite of fame yaanga anayo, but munhu aizvidzikisa pasi chaizvo. He was very cooperative.
Yeah, that's as much as I can say. Lasi ya sisipo murukudzi wase. Tarasikirwa negamba hombe chaizva and void yacho ichanetsa kuifila iyoyo if it can be filled at all. Handifungoti inofilika because mwana wekuchimurenga and he was accepted like that. Hapana question, hapana munhu angasina resistance ku listening. Munhu aitotambirwa sezvaari izvozvo nekuti ndo taitoziva kuti ndokwakazvarwa ndo music yake identity yake akaramba naye saka asi munhu angachi he was unwavering, persistent, consistent. Well, Fred Zindi is my name and music is my game. Comrade Chinks, ndotona nechishona kanezi. Comrade Chinks yaive shamwari yangu kubvira ndatanga kuvaziya 1980 just at independence vabva kuhondo, but before that ndaivaziya ndichiona mavisuals avo aibuda echimurenga vari kuMozambique ndichifara chaizvo kuona kuti pane musician ari kuboosta morale yemacomrades ikoko. Ndikati iri ndiro gamba chairo soldier ndakasodecide kare in 1980 kuti Comrade Chinks igamba, nanhasi igamba vatisiya zvavo but igamba hombe. Pane magamba mamwe akanonzi magamba but iroro igamba remagamba. Pachindevere zvinonzi chi? Ikao lamaqao. Yeah. Imi ndimi baisangana nawo angari munhu akaita sei? Handisana mbona munhu angari humble some Comrade Chinks. In fact ndakambonyora nezvavo way back in 1985 and he came looking for me kanzi ndiwe chete munhu andipraiza iwewe. Ndiyada kupraiza sei zvikanzi wanditi comrade. Vamwe vangu vese vari kunzvenga kuzi havachadonzi macomrade. Vari kushafanira funga vanogona kushaya vasikana kana vanofunga kuti havazokona kumikisa zvakanaka musociety saka vakunzvenga havachadonzozikanwa zvakaenda kuhondo. But iwewe wandikurudzira kuti handimbofa ndakazviramba kunzi ndiri gamba ine ndiri comrade. Ndikati well done. Then kubva tazosangana arichimba bhendi rake raakafoma rainzi Barrel of Peace. Akadaidza vana Isaac Chirwa nevamwe vainzi Mazana Movement Band vakajoinana, and before that akamboimba nana Andy Brown, ana Keith Ferguson, Benny Miller in the early 80s. Achiita zvemusic yake anga inayo vachimubvumidza kuti azviburise pachena iye zvaanga zviri pamwoyo pake, and all he sang was revolutionary songs. Anangorimba zvikomborero and so many other songs. Vanzwa kapo patainoperekedza kati chinovaradzika Glen Forest uko Comrade Chinks apa pane munhu zvokutoti kana Comrade Chikukwa vaivepo ipapo vakapawo zvekare mazwi avo. Comrade Dickson Chingaira Makoni vakaberekwa musi wa 27 September 1955 vakashaya musi wa 16 June 2017. Vachingaira ava Dickson muzukuru descendant chizukuru muzukuru wemuzukuru descendant pachirungu. Vachingaira vakadimburwa musoro, asi mufunga nombozwa rimwe zuva vachitaura kuti ndisuka isi vekudimburwa musoro ndisuka isi. Havana kumbodaro, takuzviona zviri papo. Taura kuti vaitobva muumambo vakaenda kuchikoro kuchigora primary school kwaMakoni, vakazoenda kusecondary school kuBulawayo. Vari ikoko vakanga vachifarira zvokuimba, zvokuti headmaster wavo vaMartin Ngamini vakatarisa chipo chavo ichi vakabva vaita kuti vave pakati pevanhu vaimba pachikoro ipapo school choir. Vabva kuchikoro vakazonoshanda kuMasasa na 1974. 1975 vakabva vaenda kunojoina vamwe kuMozambique.
Comrade Dixon vataiti vana mukoma nguva yehondo vakanojoina vari kuZanla, asi pavakaenda vakatanga vamboita mujibha. Zvinova mujibha kudaro zvakazoonekwa kuti zvemunomu zvaitoda kuti ivo vachienda vachinobata nevamwe vari kurwa. Vasvika ikoko kuMozambique, vakaenda vakagara painzi paDaf Camp painyanyozikanwa nekuti Chigayo Chimoyo. Vakazoendazve painzi Doroi Camp. Pakanya kugara vanhu vakanga vashaika vanguva pakaita Nyadzonya massacre muna August 1976. Ari ikoko vakasangana nevamwe vavo, pakati pavo vakasangana na Comrade Guta vatari pano, John Guta vari pano vanova chairman weHarare Province War Veteran Association. Vakazoendazve vakanodzidza kuMudzingadzi Camp kwavakaita training yavo, vakaendazve kuChimoyo umu ndemuna 1977. Havana kuzopedza training yavo nekuti ndiwo panguva pakabhombwa kuChimoyo. Vakazobvazve vakaenda kuZingazi Camp kwavakanga vakulida kwaya. Zvino vakazoitazve kwaya yenzi Takawira kwaya. Yakanga kwaya iyi yakaitwa named mumashure mezita raComrade Leopold Mulumwaidzi Takawira, nationalist akanga vasipo nguva iyoyo. Kwaya yavo yakaita mbiri kwazvo muhondo imomo. Vakazonzi vakutungamirira kwaya iyi Takawira kwaya. Akanga aine vamwe vanga varipo ainzi Comrade Mere Yarira, anga ari instructor anga aendeswa samwe akanga amboripo. Vachiri mutungamiri wayo, panga mutungamiri wayo yakazopuwa rimwe zita rekunzi Zanla Chimurenga kwaya. Kunyange zvazvo Comrade Chinks vainge vachida kuti vanobata pfuti. Munoziva Comrade Chinks mashure vasati vaenda vanga vari munhu aitoda kuenda kunze kwenyika vachida kunoita engineering, asi engineering havana kuzoita, vaenda kunojoina zvino hondo. Kunze kwekuti vachiita zvavaifunga nekuti marongero edu haazi marongero aMwari. Ivo Mwari vakaona kuti chipo chavo ichi chinoita kuti vaye vanenge vakufunga kurwadziswa kana kufunga kumba, kana munhu akaimba so zvinopa munhu moralo pakare. Vakaonekwa kuti vakanga vachibatsira tingoti psychological mupfungwa idzi. Munoziva nyaya yekuimba, ndoda kuudzai kukosha kwayakaita. Mashure pane mambo ainzi Saul. Saul aiti kana dzaakutacha, aiti dzikambotacha kunyanga hayo kwaibva kwashedzwa David osvikoimba. So kana angoimba chete zvobva zvanaka, kutaura kuti kuimba chinhu chikuru. Kuimba kune zvakunoita. Kana vanoparidza, kana muchida kuti vakubvisire madhimoni, imbai. Vanosvikirwawo, inini ndiri mwana wakwaChiweshe, saka zvemasvikiro ndozviziva futi. Ane handa, imi munoti ane handa ndewenyu. Aiwa, ndinoti atete acharwe toenda kuSharunzi. Haleluya. Saka ndiri kuda kuedza kuti kuimba kune zvakunoita muvanhu. Umonongona chimba kunongona mumoyo.
gunun'una moyo. Wobva waziva kuti pane zviri kufungiwa nekarweka ndo zvaitawo comrade. Kuimba kwawo kunyange ukabvunza kamwana kadiki anokuudza kuti vantu wanda maiona imi wapambepo imi wapambepo mama wapambepo amaezani chioro imi wapambepo vakaananga kuzimbabwe imi wapambepo. Vanhu vaizviziva izvozvo. Comrade Chinks vakaramba vakomzareti vari musango imomo, vakanga vachiita zvakawanda. Even vatozouya muno vakange vachikomboza nziyo dzakawanda kwazvo. Upenyu hwaComrade Chinks ikoko mangozinziro apa zvekutaurwa naComrade Chikukwa vachingonorondedzera kapa rufu rwavo ipapo ka. Right, ndakazoitawo mhanza yokurukura namainini ndichinzwa kuti ko upenyu hwakamira sei mazuva ano. Sei kwemimi aiwa inini kuno kubho vana vari right zvekuti Mwari vari kuchengeta, vakandipa simba kuchengeta kusvika nhasi. 8 years ndaravaenda, vanangu vakasara vari vadika. Nashe Chinks anga changopedza form 4, atenda Chinks anga ari grade 6. Nasisi vavo ava vanga vari kuAir Force, tiripo zvedu tiri right. Takangoshinga ndikashingirira kuti vanongo vakure, zvakaoma zvichirema. Takashingirira, Mwari vakandikomborerawo. Ezvinezvi vana vangu vari kundidadisa, ndofunga ndakambozvitaura. Vari kundidadisa zvekuti vanenge vachibatsirana kunyora music yavo, vanorara vakasvinura, vachidzidzisana, vachiudzana kusvikirira nhasi pavalapa. Aiwa, ndinonzwa amadlabuzani manyoko nekuti Mwari vakasimudza rombe kubva muguruva. Saizvozvi ndinongotenda. Kana baba vavo kwavari ikoko Comrade Chinks, ndofunga vakasekerera, vari kufara zvokuti kuti ndakakunda, ndakarwa. Ndohondo yandakarwawo ndiri ndega iyi yekusara ndichengeta vana. Vakura nhasi ndakutotarisawo kuti vana vangu pamwe ndo vachatondionawo vachindichengeta nekuti Mwari akasarudzawo. Ndingangoti izvozvo zvega ndo zvandingangotaure zviri mararamiro nezviri kuindiitikira muupenyu. Topa kutenda kune vese vaita kuti chirongwa chibudirire zvakanaka. Mada kuterereka ndichitendawo zvakare